verse 27. Mark chapter 9, verse 27. But Jesus took him by the hand, lifted him up, and he arose. And when he has come into the house, his disciples asked him privately, why would not we cast him out? And he said unto them, this kind can come forth by nothing but by prayer and fasting. Oh, it's a long story. Mukomana zvaiti zvikambata zvoti mumvura zvoti mumoto. So Jesu ndokubva anamatira mukomana akaita zvakanaka. So vadzidzi vake nekuda kwekuti vakatombonamatira mukomana uyu zvikasafamba zvakanaka, havana kuwana the good result. Saka vari kubvunza privately kuti ko sei takatadza kudzinga mweya uyu. Jesu ndokubva ati mweya werudzi urwu of this kind zverudzi urwu zvinotoda kunyengetera by prayer and fasting. Zvoreva kuti vadzidzi vakatombotraya praying kudzinga mweya uyu hauna kuenda nekuda kwekuti something was missing chinova fasting. Dambudziko iri raida combination yeprayer and fasting kuti riende zverudzi of this kind zvoda kunyengetera kuzhinji uye nekutsanya. So vadzidzi ndofunga vakanamata vakanamatira mukomana uyu prayer and hazvina kufamba. Saka baba vakauya nemwana wavo kuna Jesu akabvunza akati ko vadzidzi vako vakamutadza. Jesu ndokubva adzinga mweya. Vadzidzi ndokunobvunza privately ndokubva vaudzwa zverudzi urwu zvoda kunyengetera nekutsanya kuzhinji. So ndoda kubata izwi rekutanga rekuti privately kurati vadzidzi vakamirira Jesu adzinga dhimoni, vanhu vabva vapinda mumba, ndopa vakandobvunza mubvunzo kuti sei takakundikana. Ndoda kuti uone chinhu ichi, the wisdom of Christ ndedzekuti Jesu apedza kudzinga mweya uyu haana kuda kutaura sei vadzidzi vakakundikana, asi ivo ndo vakava neshungu yekuda kubvunza but privately. Kuda kuti Jesu haapo pakumakisa kana kunyadzisa vadzidzi vake. Adzinga mweya uyu akaenda akandotaura navo vari mumba. It became a private matter. But inyaya vakundi yabuda pachena kuti vakakundikana sekuya kwakaita baba vachitaura kuti mwana wangu ndakauya naye kuvadzidzi vako vakakundikana. But Jesu haataure nababa kuti vakakundikana nekuda kwezvakati. Akadzinga mweya uyu ndokubva aenda privately akanotaura nevadzidzi vake. There is a reason for that kuti aite zvinhu izvi privately. Why? Nokuti Jesu ukataura pamberi pevadzidzi vake nepamberi pevanhu kana pamberi pebaba kuti vakomana vakakundikana nekuda kwezvakati, nyaya ifamba haisi yekupora kwemukomana. Nyaya ifamba ndeyekuti vadzidzi havagone, vanokundikana. Yet Jesu paakavadana akati iye kwavari, I will make you fishers of men. So they were still in the making process. Havasati vava fully qualified kuti Jesu avape mhosva. Vari making process. I will make you fishers of men. So vari making process. Vane zvimwe zvavanofanirwa kuramba vachidzidza nyangwe vari vanombotumwa naJesu nyangwe vachiita basa. So zviripo zvekuti munhu waMwari unonamata nemunhu nyaya yoregera kufamba zvakanaka. Nyaya ichabuda ipapo, ichafambiswa ipapo ndeyekuti takamboenda kwaNhingi akatinamatira hapana chakabuda. I've heard such my testimony anotaridza kuleka kwewisdom. Number 1 kuna ari kupa testimony. Number 2 kune vari kutendera kuti ataure kuti ndine kuchechi kwandakaenda hazvina kufamba. Matestimony akaita seiwayo anotsvaka vanhu kuti vapinde imwe chechi vabude imwe chechi, haaudze vanhu pamusoro pekunaka kwaKristu. I will repeat again. Vadzidzi vaJesu zviri pachena kuti vakakundikana kudzinga mweya uyu. Asi Jesu akaadresa nyaya iyi privately nekuda kwekuti ari kupa respect and honor kuvanhu vaainawo sevadzidzi nyangwe vane chavakakundikana. Men or women of God, vane dzimwe nyaya dzekuti vakaedza kudziadresa hadzinogona kusabuda zvakanaka. But uchaona kuti kana munhu asiri mature anoti abuda kuchechi kwaabuda, anouya achitaura kuipa kwekuchechi kwaaipinda kana kuti
ndakava nedambudziko kwenguva refu ndiri kumachechi esi kusvika ndauya pano. And I want to show you something. Mukukundikana kwevadzidzi by prayer and fasting ndo zvaita kuti dambudziko riende. But vadzidzi, they were just praying. The fasting part yaiva nyaya yekuti pavanga vaina Jesu vanga vasiri kutsanya, vakazotsanya chikomba chaenda. So that pavanga vaina Jesu, they were just praying and not fasting. So prayer pachayo ine a mark yayakaita. Remember, chinichi chinoenda ne combination ye prayer and fasting, which means when you pray it's half done, but when you fast it's complete. Saka chii chakaitika, uchaona kuti nyangwe baba vachicomplaina kuti ndakauya naye kuvadzidzi vako vakamutadza. Chavanotadza kunotisa ndechekuti kana moto nemvura zvaitotadzawo mukomana uyu, he was still standing, he was a survivor, which means prayer played a role or a part to sustain. Although dambudziko ranga risina kupera, but anga apiwa the grace zekuti he was still in problem, but the problem haina kumita consume or defeat him. Wese akanamata pamusoro peupenyu hwako, ukaona kusafamba kwezvinhu, une imwe nyaya wakatadza kuona kuti mukusafamba kwazvo, I was still standing, I was still surviving. Hongu dambudziko riripo, but upenyu neutano nekusimbiswa naMwari kuripo kunobva pai. Vacho varipoterwa nababa kuti ndakauya naye kuvadzidzi vako vakamutadza, they prayed, vakatadza kupedza dambudziko, but vakasiya nyasha dzakaita kuti nyangwe aiva mudambudziko, he was still standing. So I want to help you vari paplatform pano with this wisdom or understanding zvinhu zvemukingdom yaMwari. Kuna kuchechi kuna Mwari kune vanhu vane wisdom kungatenderwa munhu kuti amire achipupura kuti ndaipinda chechi yakati, ndine dambudziko rakati rikasapera, saka ndauya kuno ndokubva rapera. Ndo matestimony emazuva ano, kwete testimony yemukingdom yaMwari. Ndo matestimony ekuti vanhu vafarire yedu, vavenge yenyu, vanhu vavenge chechi dzavakambopinda, vafarire kwavava nhasi. But guess what? Kuti uzosvika kuchechi kwawasvika nhasi, kwawakazivira Mwari hakusi kuno, wakaparidzirwa Kristu uri kwenyu, whether it's Roman Catholic, Methodist, Zioni, kupi nekupi, kwawanga uri ikoko, chakaita kuti upinde ikoko wanga waparidzirwa Jesu. Nyangwe vanga vasina the level of grace yekuti dambudziko ripere, but you were already in the right path nokuti vakakuudza pamusoro paMwari uye nekunaka kwaMwari. Kushayiwa kwavo the grace kuti dambudziko iri ripere hazvireve kuti havanawo the grace rekuti nyangwe waiva mudambudziko, you were sustained by God's grace. So there is no need yekuti umire pamberi pechechi wopiwa maiki wotopupura. Taipinda yakati, hakuna kana power, taipinda yakati, pastor wacho hana zvaanoziva, hana zvaanogona. Hana zvaanoziva, hana zvaanogona. Kufunga kwako nekutaura kwako nekuda kwedambudziko ranga uinaro, rawakaona kuti harina kupera, but chawakatadza kuona nekuziva, there was grace available. Ndo dzakakusustaina kuti ugone kuenda kwaunoti kuri right. Chakakuraramisa kuchechi isiri right, chakakuchengeta uri kuchechi isiri right, inyasha dzekuchechi ikoko namufundisi iyeyo waunoti ukamira nhasi woti vaitipedzera nguva havana chavanoziva. But chinzwaka pawakauya kuchechi yawakauya hauna kutendeuka, wakatransfer, which means you were born again already. You were born again already. So you're born again yakaita kuti utendeuke uzive Mwari ndiye kuchechi kwauri kutoti hakuna Mwari. Nokuti kwawakazouya nhasi kuno haisi nyaya kuti wakatendeuka, wakatransfer. So there is no need to speak negative against any other man or woman of God or against any church. There is no room for that when we are mature in the things of the kingdom. Unenge munhu ane mentality yekuti kana azobudirira muzvidzidzo zvake anogona kushora zvimwe zvikoro zvaakadzidza kusvika akutaura zvekuuniversity chete, chikoro chekumusha akabva nako hana basa nako, but anenge akuti my lecturer at university, my lecturer at this college.
Yeah, so we need people who are mature, who have understanding and respect for the kingdom and the things of God. So baba vakauya kuna Jesu vakati ndakauya nemwana uyu kuvadzidzi vako, vakamutadza. Saka vadzidzi vakatonobvunza as a private matter now, as a private matter. Vadzidzi vakanobvunza as a private matter. Jesu ndokubva azotaura navo zvikanzi zverudzi urwu zvoda kunyengetera uye nekutsanya, kunyengetera nekutsanya. 2 zvinhu, kunyengetera nekutsanya. So vadzidzi nokuti vanga vaina Jesu vaine chikomba vakazotsanya iye akuenda, which means pavanga vari vese ivo vakangoita prayer. So that prayer, it was enough kuti mukomana uyu ave negrace dzekuti even akawira mumoto, the fire will not consume the boy. Even akawira mumvura, he will never be drowned. Haagoni kunyura akatofa, anowira achibuda. He had grace, although nyaya yanga isati yava complete mukupera. I hope ndiri kunzwika zvakanaka ipapa. I hope ndiri kunzwika zvakanaka. So imwe nyaya ndoda kuti tionesane, yandoda ndiite prayer point nayo this morning. Iyi yaingova a word of wisdom. Kana uri mukingdom yaMwari, learn to respect and value. Whether une chechi yawakabuda, une chechi kwawaipinda, wazotisanswera kuenda kune imwe ukatuka kwauri kubva, that's a level of immaturity. Kungoti sometimes unopiwa welcome and wotenderwa kutaura izvozvo na pastor kana na prophet vasiri mature in respect of others in the kingdom of God. I'll give you this picture. Let's say I've started a ministry. Ndobva ndati kuchechi kunoku kwamuri kuuya is the best church. Hakuna imwe church kwese uku vakarasika. Remember kuti pandatanga ministry handina kutendeuka kuti nditange. Ndanga ndakatotendeuka saka ndakutanga ministry iyi. Nokuti ministry yandiri kutanga haisiri inondiparidzira kuti nditendeuke ndiri ini leader wayo. Saka wese leader start a ministry ari kuti kwese hakuna chokwadi, kwese ukavazive, isign yekuti is not mature. Nokuti iye paakatanga yake haana kutanga azviparidzira ndokubva atendeuka ndokubva atanga yake. Yake haina kuparidzira iye akaparidzirwa akatendeuka akaziva Mwari akazotanga chinonzi yake, but already shoko raMwari anga arinzwa. Saka inyaya yekuti dzimwe nguva akaona kuti ava vari kukundikana pakati. So instead yekuti asiye room for respect kuti ndo vakaparidza Jesu wandiri kuziva, nyange vasingazive izvi, anobva ati havazivi vakarasika. That's a lower level of understanding the things of life or the things of the kingdom of God. There's no room for you to speak negative against any church, against any pastor, against any man of God. Ukasavafarira wewe zviriko, but they have a role to play in the body of Christ. Zvichida zvitiriwo zvakanaka. Remember kuti munhu anorwara ndiye angatoda mushumiri atumwa naMwari ne anointing ye healing. Ane utano to him angatoda kunzi anzwe rimwe shoko besides kunzi receive your healing. Saka sometimes andiite value kumunhu wese, and I accept that. Why? Nokuti kune vandakadanirwa, handina kudanirwa munhu wese. Kune vamwe randinoparidza harina value, harina anything charinoedha kwavari. And ivo pavanotaura negative against me, isign yekuti they are not mature, nekuda kwekuti ndikataura zvausingafariri, zvausingadi zvichinei neupenyu hwako. Remember, kune vanorifarira, vanorigamuchira, ende ndichitaura pamusoro pezvinhu zvingabatsira upenyu hwavo. Ini semushumiri am mature to an extent yekuunderstanda kuti handina kudanirwa munhu wese. So handitarisire munhu wese kubva aita afara nekuda kweushumiri hwangu. It's impossible. But munhu womanje asinei neushumiri hwangu, pasina chaanogona kuwana muushumiri hwangu, akati uyu haashumire haagone kuparidza, isign level yekuti haasi mature and understanding the kingdom. Nekuti kune vari kuitirwa zvakanaka, kune vari kutoziva Mwari, kune vari kutendeuka, kune vari kunamata, kune vari kurigamuchira vhangeri. So mudzidzi
vadzidzi vakaenda mumba vakanobvunza kuti sei takazvitadza izvi. Jesu ndokubva ataura kuti prayer and fasting. Saka vadzidzi vaidi apa vaitoita prayer. So that prayer yaiva negrace dzekusastena mukomana uyu kuti agone kuzosvika kuna Jesu ane combination yeprayer and fasting. Kunoti vaipiwa half treatment, vanga vasingapiwe complete, svika vaenda kuna Jesu ane complete. So nyaya yedu nditaure yaingova a word of encouragement, a word of wisdom kuvanhu vari mukingdom yaMwari vagone kuziva uye nekuremekedza kumachechi kwavari kana kwavachabuda kana kuti kwavakabuda, but vagone kungoziva kuti pandakabuda ndokwandakaparidzirwa Jesu, ndaakutransfer, handina kuchinja Jesu, ndachinja church. All right. So zverudzi urwu this kind come forth by nothing but by prayer and fasting. So vadzidzi chavanga vakamaster apa nekuziva iprayer, the fasting side was not with them. So muupenyu zvinodaro kuti what you are doing is not enough, although you are doing the right thing. Chauri kuita chakanaka, it's a kingdom principle, chinhu chakanaka. But nyaya yako yakuda combination yezvinhu zviviri. Kune zvinogona kuda prayer beds, kune zvinogona kuda kutsanya beds, kune zvinogona kuda zvese sezverudzi urwu. So I've discovered that in life, dzimwe nguva uri kunetseka kuti you are doing the wrong thing. Sometimes you are doing the right thing, but you are missing the other thing. Ndopane vhangeri rangu ranhasi. Uri kutoita prayer, uri kutoita the right thing, but you are missing the other thing. Zverudzi urwu zvinoda kunyengetera uye nekutsanya, kunyengetera nekutsanya. Saka vadzidzi chandinotoziva vaitonyengetera. Baba apa vakauya nemwana wavo kuvadzidzi vakatonamata, but nyaya haina kupera. There was one thing missing. So handiziva ndiri kutaura naye nhasi. Maybe there is one thing missing in your life. My prayer and your prayer, God give us the revelation, give us the understanding, show us the other thing. Baba ndiratidzei chimwe chandinofanirwa kuita. Ndinoziva ndiri kuita zvinhu kwazvo as not enough. Vadzidzi vakanamatira mukomana uyu, but vaenda kuna Jesu sei takatadza. Jesu akati zverudzi urwu zvinoda kunyengetera uye nekutsanya. Saka vakomana vakunyengetera vainyengetera, but the other side rekutsanya ndiro ranga vasiri aware concerning the challenge yavanga vachifesa. So zvichida you are doing the right thing but not the complete thing. You are doing the right thing but it's halfway kuti usvike pasolution. There is the other thing, the other side that is missing. So my prayer this morning and your prayer, God show me the other thing. God show me the other thing. Baba ndiratidzei chimwe chasara. Baba ndiratidzei chinoita kuti dambudziko richipera. Ndinoziva kuti I'm coming out. Ndinoziva kuti ndiri kutobuda musituation iyi, but pane pari kusaririra. There is the other thing, there is the other thing, there is the other thing. Saka mu private room Jesu ndo paari kutaura nawo kuti aiwa zverudzi urwu zvinoda kunyengetera nekutsanya. So vadzidzi chavanga vasiri kuita kutsanya but vaitonyengetera, which means the other thing was missing kuti issue iwe complete. So my prayer and your prayer this morning, God show me the other thing. God show me the other side. God show me the other thing. You know your situation, unoziva dzimwe nyaya dzauri kukikiritsana nekurwisana nadzo, uchinamata uchidi, but zvinhu hazvisi kunyatsoita zvakanaka. Hazviri kuti hausi kunamata, uri kunamata, but there is the other side, there is the other side, there is the other thing. So we need the revelation, we need understanding, we need wisdom, we need knowledge. God show me the other thing. Marakatabo shalia manderebo suketaya menta bareka liga dabayano roboshiata. Faithful God, ancient of days, everlasting Father, show us. Tiratidzei Baba, tiratidzei Mutsvene, tiratidzei Wenyasha. Show me, oh Lord, tiratidzei Baba, the other thing, what is missing, what is missing. Tiratidzei o Mutsvene, nezita raJesu, nokuti makataura kuvadzidzi venyu, makavazivisa Mwari hamuna kuvanyararira.
Speak to us, Holy Spirit. Taurai nesi moya mcheni. Speak to us, Jehovah God. Taurai nesi mwari nyasha. Taurai nesi. Show me, Lord. Show me, Lord. Show me the other thing. Show me the other thing. Show me the other side. In the name of Jesus. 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 Show me, Lord. Show me, Lord. Show me, Lord. Show me the other thing. Show me the other thing. Show me the other thing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mwari vatibatsire, whatever is missing, may God reveal it to you. Mwari ngavachiratidze kwauri that other thing. That other thing. So Mark 9 verse 18. Mark 9 verse 18 over that. And wheresoever he taketh him, he throweth him, and he formed and gnashed with his teeth, and pinneth away. I spoke to thy disciples that they should cast him out, and they could not. Iripoti ya baba. Sanzaya zvikamubata zvomuisira mumvura mumoto anoita furu pamuromo. So ndakauya naye kuvadzidzi venyu kuti vadzinge mweya uyu, but they could not. They could not. So baba wanakuona the other side. Why was the boy still standing? Nema issues are sensitive akadai. Havana kuona the side of grace. Yenyasha udzaiwa never dzidzi. They prayed for the boy. They could not cast it out. But they gave the boy the strength, the grace. Kuramba aripo, kuramba akamira. Nyango ashira mumoto nemvura. He was still standing. So, good day, people of God. Muropa Fazwe. I'm inviting you to Eastview. Eastview, that's Mabvuku. Tine crusade, ne AFM, tine crusade ku Eastview, ku Mabvuku this Saturday evening. So Saturday 7 p.m. Stay tuned on this platform. Tiange tichiparidza tichishumira ku Eastview. So mwari vakuitire nyasha, mwari vakuropafadzei. This coming September tichange tiri ku Brits. 12 September tiri ku Brits, South Africa. Tichange tiri ku Brits 12 September ku South Africa ku AFM, and also 22 September tinenge tiri ku Kempton Park, that's AFM as well. But 25 August tiri ku Marondera, so you can stay tuned. I'll be live on this platform 25 August tinenge tiri ku Marondera. Mwari vakuitire nyasha, mwari vakuropafadzei, mwari vakuchengetei, vakugonesei. Tinotenda gurure kurisei kwakadiko, arisei mabasa pariseko pa Poland. God bless you. Shailet Mukokeri, God bless you. Disha Muyarira, Melody Guy, Monica Munia, may the good Lord bless you. Amadzango ropafadzwai, mwari vakuitire nyasha. Tinashe Mukwekwe, God bless you. Jacob Masuka, how are you doing? God bless you. Nyasha dzwanzwe, mwari vakuchengetei, mwari vakugonesei, mwari vakurure. Shailet, how are you doing? God bless you. Ropafadzo kwamuri, nyasha dzwanzwe, mwari vakuchengetei. Deni Marima, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, mwari vakuropafadzei, mwari vakuropafadzei. Disha Muyarira, God bless you. Melody Gavi, Monica Munia, tinotenda Mukwekwe. Bye bye, good day to you guys. Muropafadzwe, mwari vakuchengetei.